Iwe uri mbavha here? Ya ndomboita madhiri izvozvo. Makadini koma? Ndinotamba. Zviri kufamba? Ya zviri kufamba padoko. Wabva kupi? Kuchimoyo. Kuchimoyo. Varovere maoko all the way from Chimoyo. Maifarira bhora here? Singaiti. Oh. Singaiti. Kubhora ndokunana Rivaldo. Dovaldo. Who is Dovaldo? Unonzani? Dovaldo. Yes. Then who is Anonzi Nivaldo ndiye? Mwana wangu. Ko Anonzi Robivaldo ndiye? Mwana wangu futi. Ndavanafunga mudara mwaite mash bullshit maushe. Mamusiya mudara antaurisa amene zvimazita ish bullshit. Yeah. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Kuno kuti tinotaura chokwadi. Nokuti chokwadi ndo chinokusunungura. If you dare to lie to me, it will not end well. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka mukoma. Chii chauri kuda? Ndoda kuti mubatsire mhuri yangu, batsira neni, because ndiri kusungana nemaproblems akawanda. Haataurike ka? Ya haataurike hamwe acho. Iwe uri mbavha here? Ya ndomboita madhiri izvozvo. Kune nyaya dzemapurisa dzakatarisana newe. Ndizvozvo. Ndizvo? Ndizvozvo. Saka uda ndikubatsire sei? Pane ndiri kupomerwa isiri yangu. Ndeyani? Handisuziva varidzo vayo. Unogoti uri kupomerwa sei? Kuti ndiri kupomerwa because musi wezviro zvacho zvakaitika ndakandisipo pamupamba. Iyi ndiyo defense yako kai? Ndizvozvo. Asi iwe muchenji mani uyu unomuziva here? Handitomuzivi. Handimuzivi. Ko kompyuta iri kunzi yakabiwa unoiziva here? Handitoizivi. Iwe wakanga uri kupi? Ndakanga ndiri kususundenga. Kwi? Susundenga side ndiri kuShimanimani. Uchiti? Pane patanga ndaenda kungoonawo kona. Ndiri kunzwa uda kutomoka boys rangu. Ndoda ndikubatsirei mukoma. Batsirei Prophet. Bandoda kuti uteerere seso. Ndizvozvo. Ndoda kukuchenesa pati zvezvinetsa. Ndizvozvo. Nekuti uri kumashure kwako ndori isina kumira zvakanaka. Ndizvozvo. Uri kuzvinzwa? Ndizvozvo. Anonzi Jose ndiani? Jose. Ehe. Ngomwe mukomana ndakafunda naye pakukura kwedu. Uri kuita ngo uri kufunga asiri mangovere. Ndi mangore. Saka chinonzi Olam, what's Olam? Ikhampani yandaishanda. Wakaita sei koko? Takatora mari. Ndotidzeke mbichana ere kana ndozvitorera pamusoro zvinizvi? Ndodzeka mbichana. Adzikai. Now ndiri kuoneswa ini pari kunzi iwe uri mbavha ndozvakuri kuitwa. Ndizvozvo. Nekuti kozvezvi kune nyaya iripo iri kutosungisa mudzimai wako. Ndizvozvo. Ndizvo? Akabuda ere mukadzi? Akabuda. Kodzano? Ndo ariko. Ndoda kuti ndikapedza newe ndiise nyasha pamusoro peupenyu hwako. Zvinhu zvibva zvachinja. Asi kana wadzokerawo mamwe madhiridhiri aya asiri. Iwe une mamotorbike zvimututu zvingani kwewe? Ndine 2. Ko ichi chimwe cheblack chandiri kuona ndechanichi? Ichi ngechangu ndo chechitu chacho.
Ko pane chimwe chandiri kuona but changa chichitonge chine red kumberi. Wakambochita? Chaka ndakachitengesa. Ndiri kudzoka kumashure kweupenyu wako. Ndakachitengesa. Unoona pari kunetsa. Wakambonzwa chinonzi alibi. Alibi. Pamweni language pamweni. Alibi zvinoreva kuti panoparwa mhosva. Pane munhu anofana kukumiririra kuti ndakanga ndinewe pakaitika mhosva. Okay. That's an alibi. So nyaya yako iri kunofira patsananguro yako. Nekuti iwe pawakaenda kwawataura kudhuze nekuchemani wakanga uinani. Ndakandirwani. Asi mukadzi wako wakamuti aswoti chii? Ndakamuti andiperekedza undisiya pakombi. Ndatova munyaya yakaini. Kune nyaya iriko mukadzi wako akapa statement rekuti yi. Ndichanasi kuziya zvakanaka. Hausi kuriziya? Now, pane mari inoita 5,000 medication yandiri kuona ndei. 5,000 medication. Pane ndakamusira nezona nazuro ndizvo. 5,000 medication yakanga yanzi iri kudirwei. Okay, yanga yazi iri kudiwa kuti abude ena. Kuti mukadzi aburiswa kumapurisa. Ndizvo. Ndo panzi pada 5,000 medication. Ndo panzi chimututu chirida 20,000 medication. Iyo ndobva wazobvisa 15,000. Ndo wakatumidzira tsano kuti vaende nayo. Ndobva vanosungwa ikoko. Now listen to me now. Ndoda ngukclear zvese izvi. Ugona kudzokera kumba nemhuri yako. Ndizvo? Ndizvo Prophetic. Nokuti mashoko ari kufambiswa ndekunzi uri kunzi wakaba. Ndizvo. And they are so determined. Asi regedzai tingomubatsira nokuti atizira muimba yaMwari nai. Chisimudza maoko. Ndipirewo mwana wemumwe mukana. Achengetwe neminister raJesu. Bless you. Ndipe ruoko. Makorokoto mukoma. Wazvinzwa? Zvatopera so. Chenda unogarako. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziva zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Mwina Prophet T. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 masikati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, Corner Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate shayuqingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.